Vazukuru vangu, kana ndichitaura ndoda kuti mubatisise mazwi pandinenge ndichitaura. Kwete kuti zoni kana ndataura iwe wozotaura neparutivi. Handidi izvozvo vazukuru. Ndangwa ndigare ndatsura because ndoiziva ndine dzimwe nhubu dzevazukuru vangu. Ko ndingavaite sei kutongogara ndakatsura each and every time. So Terra, kana ukasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumira, please subscribe to this channel. This is your family channel. Haisi channel yangu. Kana ndazoitawo yangu vazukuru ndinokuudzai mondisupporta. This is your channel. And also moisa notification bell kuti whenever I upload a video munobva manotifyiwa. Terra nyaya ndinayo nokukasika panapa. Ndine tsambawo yandagamuchira yabvawo kuna AK ndi South African rapper uya akambomira nesu mazuva akapera, and ari kuratidza kuti achiri kumira nesu nekuti kana achitinyorera tsamba yakadai it's a sign yekuti he is concerned, he is still concerned about Zimbabwean lives. And so sekuziva kwenyu mazuva akapera takatangawo movement inonzi #Zimbabwean Lives Matter. And so yakanga yainitiatwa nema-South African artist, ma-celebrity eku-South Africa. Chinova chinhu chataigara chingochemera kuti havatiwonewo here, havangamire nesu here, vakabvamira nesu sekuchema kwedu. Handiti imi semaZimbabwean. Right. Zvadaro vakabva vamirira kuti isusu semaZimbabwean tiri paground tinge tiri tinoona kuti toita sei. So azonyorawo tsamba yanyora achida kubvunza kuti taapapi. Nyaya yacho tsamba yacho ndoyandaisa apa yanyorwa ichinzi izvozvo. So after all the tweets and hashtags and things, what's the update on Zimbabwe? Anditi kwapaiswa maquestion mark matatu. Anditi so zvanzi what's the situation on the ground Megas? Anditi so ari kubvunzawo kuti haufa kuZimbabwe komadi nemahashtag nematweets ese atakaita maapapi. Ndozviri kubvunzwawo nani nemacelebrities. Anditi rega tichitoti macelebrities because mukavapindura nevese vakamira nemi patime yaya nevari kumira nemi vanobva vaziva kuti haufa. Anditi ndango ndingouyawo nacho ichocho vazukuru. Ndichida kubatanidza zvakare mazuva akapera macatholic bishops ndofunga vakauya vobva vanyorawo tsamba yakanyora vachinyorera kuumugameli welizwi. Anditi vakanyorera kumutungamiriri wedu tsamba yavakanyora. So yakazopindurwa tsamba yacho hayona ikanzi aiwa kana imimi muchida kujoina dzematongerwo enyika, everyone is free in Zimbabwe to be a politician. Munongouya motanga kubato renyu mobva madi mobva makwana-kwana. Kana ungouya imo mumabato aripo mobva madi makwana-kwana. Kwete kuda kunyora tsamba mchididididi. Handidi handinoda kunyanyodzibata. Kuendai munocheka nyaya idzodzi munonodziona vazukuru. Handiti ndonyaya dzandingouya nadzo kuti munozvionawo sei, munotowo kudii nemibvunzo yamakubvunzwa nevaya vamaichemera kuti vange vari vanokumirirai. Kubva kuna Uncle Saint Stephen ndinoti murudo nemi vazukuru, much love.